Makuseni paimaka ndikatosara kana ndiri ndega, kazhinji ndinogona kumbosara, ndozopedzisira kuenda. Ndikatosara ipapo apapo ndakatomukoda izvo, ndotanga kungofunga kana kuti musikana unoshuwira kuti ndaendanana naye, kana kuti ngoti uyu musikana akandinakira uchichi, ndotanga kungofunga nezvake, ndobva ndatobuditsa urume. Zvaitika marara nemunhukadzi here kana kuti inini kubva pandakasiyana nemudzimai wangu ka, ndoti pa 7 years ndokwanisa kuverengera vanhu ndakarara navo. Ndasingarari nemunhu kuti ndikatorara naye ndorarama ndachana naye everyday ba. Pa 7 years ndakarara navanhu 3, ndakaita bonde ka 3 pa 7 years. Saka sekuru vaona nemo nemo? Apa wanyatsoona nemo nemo chaiko chaiko, nekuti inini bonde raitonetsa. Ndakazozvakatondishamisawo apa ndauya pataombounganidzana futi, takanetsana nanasekuru. Sekuru takambonetsana futi, tiri kupi? Tiri kuSouth. Ndikati, "Sekuru, enda kuda kuenda kumba, dai machinditsununa ndidini ndiende kumba." Mama, ndoda kubvunzwa wangu saka kuti mama, zvese zviri kuitika pandiri mamutozviziwa henyu here, muchishaya kuti zvinobuda tinopedza sei? Kudzokorora nyaya, zvapera. Kana abvuma kuuya mwai, zvapera. Ichokwadi, but tonyatsonzwisisa zvinhu zvifambe zvakwete kuti tigure ba. Inini ndiyo ndava ndakaramba ndichiramba iyo kuti Rakanaka vazukuru, renyu ndiri kuriona kai. Hanzi renyu ndiri kuriona natateguru. Harina kundimirira manake. Harina kunge ramira zvakanaka. Tinotenda, ndosaka tauya. Rega ndichiripanda kai. Hanzi regai ndichiritaura. Tinotenda. Nyama zamu wako ari kupiwe? Hanzi- Muzukuru. Amai vakakuberekai vari kupi? Ndiuyo rapa. Ndakuripanda muzukuru. Hanzi vakuritaura. Rako iwe. Notenda sekuru. Yeah! Ndinoda kuti uteteke. Hanzi teerera pana. Randichapanda ini nhasi. Avachataura, teerera. Ndaripinda ini mukati mebindu rako muzukuru. Hanzi wapinda mumabasa mako maunobata bata zvemaoko. Handina kuona manake. Hapana kuonekwa pakachena. Rako romusana muzukuru. Hanzi musana wako. Chokwadi. Ndaona wakabvutwa. Hanzi wakabvutwa kana. Chokwadi. Wakagara muzukuru, unozvitundira kudai, urume uchibuda muzukuru. Chokwadi. Ukanzwisisa muzukuru? Ndizvo zvandinosangana nazvo, ndakatomuka ndisina kurara. Wako iwe nyama zamu waunoenzera naye ari kupi? Hanzi mudzimai wako iwe waunogara naye ari kupi? Mudzimai wangu atadza kuuya nenhau yekuti kwakatwa kusina manosarako. Ndanga ndichida kuti aripupure. Hanzi aifanira uri kuripupura iroro uri kutaura natateguru. Uri kuchindiwa kaiwe. Hanzi kurarwa naye. Ari kuchindiwa uyu, mukadzi wake haasi kuguta, haana chaari kuwanaka. Hanzi mudzimai hapana chaari kumbowana apa. Ichokwadi. Ari kubvutiwa. Hanzi iwe uri kutobvutwa. Ichokwadi, anonge achitaura achitoti ndiri kurota ndiri pabarika, ndorota una wakadzi two. Yekane rako ndakuripedza muzukuru. Hanzi dambudziko rako rakupedza. Ndane nguva ndichitambudzika, ane nguva ndichitambudzika sekuru, nguva yakakura ndichitambudzika. Ndinotenda sekuru. Wakabvutiwa muzukuru wangu. Ichokwadi, handizivi kuti akandiitirawo utsinye wakadaro ndiani. Inda ndino ndingachengetedzwa vabereki vangu. No, handitozvikwanisi zvese kushanda, ndinoshanda, zvekuita ndinazvo zvakawanda, asi ndototanga ndisina chandinoita kuti hapana chane chino. chinotarisika kwandiri chandoita. Ropa rako muzukuru uri kukamiwa kuita semombe. Ropa iroro ndoriri kutorwa, riri kugadzirisiwa, zviri kugadzirisiwa. Uri kundinzwa? Ichokwadi, ndaimbofambawo mumadziprofita umu ndichingozviudzwa izvozvozvo kuti uri kumwiwa ropa. Ndori kushandisiwa iroro. Hanzi ndozviri kushandiswa izvozvo. Okay. Ukama wakuitwa ikoko muzukuru ndokuri kushandiswa kugadzirisiwa zvimwe zvinhu. Nhai Nyamazamu, Tambudzika. Muzukuru, Sekuru, uri kurinzwa? ndinozvinzwa. Hakuna taura. Arambabatsirwa vachibatsira. Rakanaka. Ndaritaura kaini. Ramarengenya. Harisike chii? Hanzi harichirike moto remarengenya, hanzi vamboritaura. Rawakanditsika muzukuru. Wakatunda kaiwe. Wakagara kai. Hanzi pamakauya pano, hanzi makazvitundira kai makagara. Ya, ihongo, handizvo zvandinotogara ndichitoita kumba makuseni. Ndinoita zvekuti inini nemudzimai makuseni tofuna kuenda kubasa. Mbeu. Ndatanga ndotoona zvatopera, ndobva zvatanga kutondibhowa apa, ndotanga kutochema, zvinotopfuura zvakatodaro. Rakanaka muzukuru. Hauna rako raunoita ripenyu muzukuru. Rakabvutiwa kare. Saka tateguru, ndakataura newe mudare. Makambopinda here mudare pamakauya? Ah, mudare handina ambopinda. Rakanaka. Tanga uko. Rakanaka muzukuru. Nyamazamu wako ndakati ngaritsike dare. Ndairiziva ini. Randinoita ini. Tinotenda. Ndinoripisa nemoto. Tinotenda. Ndikupanzwisisa. Muzukuru. Sekuru, ndiripo, taurai henyu. Rakanaka. Ndinoda kuti randichataura ini upokane naro muzukuru. Notenda. Asi ndakuritema. Taurai zvenyu. Uri kumutsiwa kaiwe. Hanzi uri kumutsiwa kaiwe muzukuru. Sekuru, ndine hope dzandinosangana nadzo dzinotondinetsa, asi ndinoedza kupfugamawo nekufambawo uchingoda kubatsirwa, asi handisi kuona pundutso. Tani nguva. Ndariona muzukuru rako. Batsirei. Ndaritsika. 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 Handina kuona randinakira muzukuru. Hanzi hawana kuona rakachena. Rako remakuva. Rauri kunzi iwewe uri kudubure muzukuru. Ndosaka ndaridana. Ndini ndariita kuti iwe unditsike. Ndiritaure. Unorinzwa muzukuru? Ndiri kuzvinzwa sekuru. Ritaure rimwe muzukuru raunorota kai. Ndinorota sekuru. Rakanaka. Unoda kutaura muzukuru? Aiwa, ndinoda kutaura sezvamuri izvozvo ndizvo chaizvo. Ndinotorota ndiri munzvimbo dzemavurindo chaidzo. Ndinoedza kubatsirwa kumaprofita wandinomboendawo kwasanza ndaona pundutso, ndichinamatawo ndichiramba ndega mweya wacho, asi zvekuramba zvakangonditsika sekuru. Rikuuya ka rako kaiwe. Ndiri kuriona kaini. Wakaberekana ka naro kaiwe. Handidi basa iri sekuru, handiridi, handina gwenzi randakabata kuti ndiite zvinhu zvakadai. Ngazvidzoke kumuridzi. Harichemberi. Hanzi hauchemberi muzukuru. Uchaita rekupunziwa. Tateguru hanzi vakuona usingachemberi, uchaita rekupunziwa kana kurerwa hoko. Uri kupanzwa? Ndirikunzwa sandinokunzwisa rugwere sekuru. Rakanaka muzukuru. Randinotaura ini. Ndariona wapinda muchiguruguru. Ndariona ini. Waiswa hoko iwe. Hanzi ndakuona wapinda mumotokara waiswa hoko. Nyiko dzemura dzerufu. Dzerufu. Batsirei sekuru. Aiwa sekuru. Batsirei sekuru, todawo zambuko, ndizvo tagoshaya sekuru. Tambudzika sekuru, tibatsirei. Tibatsirei, tibatsirei. Tsvimbo yangu waichirika. Vachirika here tsvimbo muzukuru? Tsvimbo iyo yatateguru. Hanzi yatateguru mambo ichirika. Kuchirika kudii? Kujamba. Ndajamba. Ndaijamba. Ndaritauraka kana marengenya hakacharike moto. Hanzi vazvitaura kuti rine mamvemve harisvetuke moto. Rangu ndakapinga kare dare rino rakaipa richinditsika, unoriona zvarinenge richiita. Tinotenda sekuru. Rinouduka. Tinotenda. Rinosanduka. Rangu harite kutamba muzukuru. Handiritaure ini. Wariona kare randaita kaini. Kana sekuru ndisingazivi kuti zviri kurewei, ndizvo zvazviri kurewa here kana kuti. Ndinoripinda rekwako muzukuru. Rakakugara iwe. Rekwako zvakare. Ndicharitora iwe negwenzi rangu. Tinotenda. Zisekuru rako. Ndicharigara. Ndicharipinza muno mudare ini. Tinotenda sekuru. Randati. Urione. Shungurudza iyi. Remukaka iri. Ndicharipedza. Iro remukaka iri vacharipedza. Ripi? Kwamai. Ndicharipedza. Riri kushandisiwa. Iro ndori kuiswa kumberika. Okay. Saka zvoiwa hapana chawanoziwa here kana kuti ngaritaure. Ngavataure woga. Taura zvinonzwika. Asi angataura zvinonzwika nguva yese. Gudu! Ndiani wandana? Udandazama dotero tautaura kuti achitiri bhure achitedza mwana wangu. Haisi tsvimbo here yavasvetuka yatateguru. Rakanaka. Ndakaripinga dare rangu. Waritsika. Tinotenda. Waritsika rino. Tinotenda sekuru zvechokwadi. Unoriona. Handite rekutaura iyi. Handite rekunongedza iyi. Unoriona. Waritsika iri rino. Rakanaka. Rakanaka. Waritsika rino. Ndiwe wainzi mfitika iwe. Ndiwe wainzi mfitika iwe. Iye imi mainzi muroyi. Ai ameni sure. Chokwadi. Waritsika rangu hauna kuuduka iwe. Aiwa. Chokwadi. Randiri kuda ndichipetera matara angu. Nyama zamu wako achakusunungura. Upombore mukadzi wako mumba mako. Uri kurinzwa? Ndinotenda. Uri kurinzwa? Ndinotenda. Uri kurinzwa? Ndinotenda sekuru. Uchapombora mukadzi wako. Tinotenda sekuru. Rese rapinda muno nderangu ini ndaribata. Muchaenda muri manake. Rese rakatakuriwa. Iri richazorora iri. Iri richazorora iri. Iri richazorora iri. Iri richazorora iri. Tinotenda sekuru. Kana richinda richachinda ini muno mudai. Tinotenda. Muzukuru. Muzukuru. Waritsika rino. Wariona. Ratateguru. Rako iwe muzukuru randakuda kutaura. Ndariona kai. Mukuru ndiani? Wariona muzukuru rauri kundiitira. Hanzi mariona here ramaitira tateguru muzukuru? Mukuru ndiani? Iwe neni. Hanzi mukuru ndiani? Tateguru nemi muzukuru. Ritaureka. Nasekuru. Ndaribata ka. Ndaribata ka muzukuru. Hanzi ndaribata ka. Rako kai. Dairai mega muzukuru. Ndaribata ka. Hanzi ndaribata oi. Yeah! Uri kuona riri kuitika apa. Ritaure wewe. Nganditaurai zviri kuitika apa. Rakanaka riri kududza iri. Rakaipa ruri kubatiwa iri. Chi nderipi riri kuitika? Ribvunze kai. Ngabvunze. Chii chiri kuitika? Ndimani. Mabvunzira chimobvunzira kuti chii chiri kuita zviri kuitika munozviziva. Chii chiri kuitika pauri? Tadza kuziva zviri kuita zviri kutaura kwamuri kuita. Chii chakonzeresa? Masangana nei? Masangana nei? Kana masangana nei pane chamamboona here kana kuti Rakanaka. Zvatangira pano. Zvatangira pano. Ama. Rakanaka muzukuru. Ndimbonzwisisawo kubva kune vazukuru venyu. Rakanaka muzukuru. Mukoma makadii? Tinofara hedu sisi. Tinofara. Zvikuru zvedu. Ndaidawo kuziva kuti sezvo ndiri kumashure nematare makambouya nasekuru. Manganditsanangudziro here kuti dambudziko renyu rakazokusvitsai kuna sekuru rairwei? Sekuru gude makavaziva sei? Ya, tinotenda. Mozondiudzawo ukama huri pamuri nana mama. Okay, tinotenda kuko. Chekutanga ndinotaura ukama hwedu mamiriro awakaita. Wari kwekutangawo ndimainini wangu. Wari munin'ina wamama wangu, but wari wekuimwe imba yekwaba munini rikakwaba mukuru handizozivi. Kozo anomutedza ari kutedza iwawawo ndisisi wangu akandisira zamu. Tiri kwamama chete, asi kwababa wangu kunana baba takasiyana. Awa ndiwo amai wangu wedu ava pakatibara. Awa vari pakati wacho iwawa. Kozouya awa nezvitupa ndisisi wavo vari mwana wapamukoma wako. Baba munini isu netiri two tiri kwababa munini. Ava ndekwakuyu ndekwababa mukuru. So inini chakatondizivawo kuno kwasekuru kunoku. Taingotowa hedu izvozvi zvekutarisawo maWhatsApp nemaYouTube kudai so. Chingoti rimwe zuva ndingotarisa tarisawo hangu chii ndimwe ndatarisa pandaona imwe vhidhiyo ndakarakidzwa yomwe musikana anga achinzi akadini baba wake akatora chipfeko chake akamudirini akamugadzira kuti aone kurima. Papa ndipo pandakatanga kungobatikana ina ndino problem yangu ndaigara ndichinetsana namama wangu. Namama wangu atitombowirirani. Kungotove ningosamba samai hapana zvamungaita. Asi zvekuwirirana chacho zvachokwadika hatitombowirirani ba totogara titonzvengana kana ndizvozvo zvamai manje ndinotoramba ndinongonzvenga mama. Ndichivanzvenga ndosvika kupi ndichinzvenga mama akandibara. Saka manje ndipo ndakaonzwa sekuru ndaonawo nyaya iyi ndasvikawo kuno kwasekuru ndafonera sekuru ndikati sekuru ndaona nhamba dziripo ndikati sekuru ndino dambudziko rangu randaonawo pamuchishandira pazvivhitivhiti apo. Saka ndaonawo pane dambudziko ramashandira apo ndada kufila mwoyo mangu kunga rakada kufanana nerangu semunhu asingazivi zviri kuitikawo chii mukati meupenyu kurarama kwangu. Zvakanzi muzukuru zvawataura rakanaka inini mudare mangu ndinodii ndinokwanisa kutambira muzukuru unouya kudare toona kuti zvakamira sei. Sekuru anambotora zvakawanda musi wacho ivo babaya anambotorawo nguva ndatoti zuva racho iroro remangwana acho ndatouya kuno kune mudzimai wangu. Tasvika pana tofonana nasekuru achingoti director tasvika panapa vakatotimirira kubus stop tobva tasvika panapa. Sekuru anambondipinza mudare ba. Akangoti akati chakangondibvunza akati yo uyu ndiye makamira sei ukama hwenyu. Ndataura ndikati uyu mudzimai wangu. Zvakanzi ho zvakanzi ko vabereki venyu vari kupi? Ndikati inini vabereki ndazarwa ndiani ndimama. Baba akasondini akasoshayika ndiri mudiki. Zvakanzi ho, amai wacho vari kupi? Ndikati a vari kumusha. Zvakanzi unokwanisa here kuti wadi wasvike panapa munge muchibatsirwa mese muchiona izvi zviri kuitika izvi? Ndikati a inini wangu ini zvinoitika zvinoita amai vangu kwese kwatinoenda kobatsirwa, kuda kuzama kubatsirwa paproblem iri pandiri, handisati ndamboona achidi achiramba, asi kusaziva baba vangu kuti anoramba here, nekuti inini asati ambondirambira ba. Pafuti tatakambonetsana kumalast kune nhau yekufamba, pane kwatatakamboona kwatada kufamba, varamba vati "Ah, ukakudi hakuitiba, ukatoenda ikoko ndodi ndoenda mapurisa." Akatondendera mapurisa, ndone tsamba yacho panapa, yakandendera mapurisa. Mama waendera kumapurisa, he mwana arinetsana neni, ari kundituka, ari kundirova, ari kunditorera mari, chichi wati wati, taura zvakawanda mapurisa. Ndasvika ndataura chokwadi zviri kuitika chi mapurisa. Mapurisa akangondikanzela vati iwewe zvirizvo, iwe famba wega, chimbomira zvekufamba nani namama wako. Iwewe chimbozvifambirawo wega, ndotokanzerwa hangu nemupurisa. Alright, rega ndikubate tichitarisa nguva dzedu, ndoti mumhanye padambudziko ramaive naro ranga zvezvo kuti mutsvage sekuru raive richi. Dambudziko randaiwa naro kuti nditsvage sekuru, inini ndakaenda kuSouth, was 2020 2016. Ndaenda kuSouth Africa, ndipo ndakatanga kuona dambudziko iro nemadziso angu ndega kuti pane dambudziko riri mandiri. Nderei? Inini ndakange ndine problem yekuti ase yekuproducer ndiri ndega, nongozviproducer ndingori ndega, ndakagara nekungoona zvandiri kuita zvacho nekushanda mari yangu ka mari yangu yange ndiri kuSouth uku yange yoshota iri muhomwe, ndisina kutenga chinhu kana kuti asi ndoona mari yangu yashota. Ndibva ndangoona chi ndibva ndangoona futi neproblem yeurume wangu zvari kuitika nemukadzi wangu achazwisisa. Ndikamboramba nemukadzi wangu 7 years inini, but azodzokerana, kutotanga kudzokerana last year. Zvaitika marara nemunhukadzi here kana kuti makango? Inini kubva pandakasiyana nemudzimai wangu ka, ah, ndoti pa7 years ndokwanisa kuverengera vanhu vandakarara navo. Ndasingarari nemunhu kuti ndikatorara naye ndorarama ndakuchana naye everyday ba. Inini pa7 years ndakarara nevanhu 3. Ndakaita bonde ka 3 pa7 years. Saka sekuru vaona nemo nemo chaizvo. Iwo apa wanyatsoona nemo nemo chaiko chaiko, nekuti inini bonde raitonetsa. Ndakazo zvakatondishamisawo apa ndauya pataombounganidzana futi, takanetsana nanasekuru. Sekuru takambonetsana futi tiri kupi, tiri kuSouth. Ndikati sekuru, enda kuda kuenda kumba, dai machinditsununa ndidini ndiende kumba, nokuti izvozvi hazvichaibatsiri chinhu maenda nemhuri kumba, imi mwandidai so dai manditsunura. Sekuru chakandipindura wakanditi sori hako, ndasingazoti unondifarira kudai bamuzukuru, zvinhu zvichapera chi mbijana mbijana. Nawo sekuru wangu, hanzvadzi yamama wangu iwawawo. Saka zvanzi chi iyo hanzvadzi yamama wangu yobva yati zvinhu zvichapera mbijana mbijana, saka iyoyo chichi ndiri kusunungura mbijana mbijana. Ndati alright, pakanaka. Ndipo ndakatoonawo zveshuwa, ndatova musi wa ndakakutouyawo kumba, ndakatokarikanawo ndauya kumba, ndakauya ndisina kana chinhu chandani nacho pa7 years. Alright, mukoma, imbopai maiki kuna mama vari paside penyu. Pamasvika panapa, saka chii chazoitika? Ndanzwa pachitaurwa nasekuru zvekucharika tsvimbo, chii chaitika? Ah, tanyazi tapinda muno muwani wani, ndini mukuru ndatanga kupinda. Ndobva watiudza zvatinoita, ndobva tapedza zvese kureurura chii. Ndobva ndabuda, ndobva azouya uyu, ndobva mubuda wasara uyu, ndobva tanogara panze tese tapedza. Tanongonzwa kungotaura taura, hazvisi kunzwisisika kuti uri kutaura kuti udi, haachagarisiki kusvikira watangogara kusvikira mazongouya. Alright, saka zvichireva kuti mama pavadarika tsvimbo yasekuru apa, vane here zvavanga vainazvo? Vane zvavazobvuma here kuna sekuru? Sekuru, mungandibatsirawo kuti mama sei vazotanga kutaura zvisinganzwisisiki mushure mekunge vacharika tsvimbo? Sekuru, ndijekeserewo ipapo. Dare, vasati vacharika tsvimbo, tateguru, usati wacharika unopupura rawakaita, rawakaba rateteguru ndere uroyi. Kana usina Rakanaka nerechimina ndo rinopupurwa iroro, nerekuuraya munhu. Chimina kureva kuti unenge mavata hama nehama, kuitira kuti dare rasekuru rikuchenese neuroyi. Kana iwe ukati ndiri muroyi, uri muroyi, kureva kuti unenge wazvisungirira. Saka unenge wacharika tsvimbo yavo usina une chaunenge waramba kuti uroyi hauna, iwewo unawo, wocharika tsvimbo iyi inokupidigura katsimbo iyi inokubata iyi. Amai vangu ava, uripo here huroyi kana kuti hapana? Sekuru, ndiwo here vanga vachi matambudziko anga achisangana nemukomana? Rakanaka muzukuru, ndamboritaura kai rine ma rine ma kana manye kana marengenya hakacharike moto. Wacharika moto uyu wabvira kauyu. Vamwe vake vacharika moto uyu variyambuka, havana kubviraka. Kubva pari zvino. Rakanaka muzukuru, randareva ini ndiri kuda kuti ndidzikinure dzinza irori, ndidzikinure chizukuru ichi. Ndicharitura muno rese, richabuda muno. Aiwa, tinotenda sekuru. Ndicharibata. Tinotenda sekuru. Dai anga aritaura reuroyi iri, aicharika tsvimbo yatateguru, aritiza kawe. Aiwa, ndiroro sekuru, ndiroro. Ndotaura sisi. Sisi, manga muchizviziva here dambudziko ranga achisangana nehanzvadzi yenyu? Hongu, ndinozviziva, ndakazvinzwa naiye pachake nemuroora vachitaura mamiriro azvinoita, kuti vane nguva zhinji dzavanomuudza uyu achiita semunhu ari kurara nechi nemukadzi. Tichizotombomudedzawo kufambawo mumaprofita kwandataura kuya. Kwamaifamba kwenzi chii? Ah, vanongoti paminamato hatina chinobatika chiche chakambonyatsoudzwa kuti izvi zvakamira zvakadai, asi zvinongodzi zviri kukonzereswawo kumusha kwataberekwa, kwatayamazamu, ehe. Ndaona amai venyu vacharika tsvimbo, vakatanga kutaura zvisiri kunzwisisika zvese, zvekuti zvamuri kuti imi mese zvazotanga mapanapa. Munozviona sei imi chiitiko chakadai ichi? Ini ndatanga kutozvionawo pavabva munomu, ndo pandazviona vakungotaura zvisiri kunzwisisika tiripo panze apo, nekusagarisika sezvamuri kutoona zvauri kuita izvi. Hatisichatonzwisisi kuti chii chiri kuitika ichocho. Aiwa, ndinotenda sisi. Toro pana ipapa pana sekuru ipapapa kutokumbirawo, kutofara kuti vadzimu vekwangu vanenge vachitondirwira kubudikidza nemaroto andinorota iwayo. Ndanga ndisati ndasanganwa nepangu pandotiwo apa ndo pandichayambukawo napo. Nekuti inini handina pandakati apa ndaomberera kana ndazvifarira kuti izvi ndo zvandoita sei, zvandiri kuda kuita. Kana huri hushandiswawo, ndokumbira kubatsirwa zvakasimba zvibvowo mandiri, koziyoto inini wacho handina kutogarawo zvakanaka, handina chinobatika chinooneka ini. Ivo sekuru vari kutozviona mukati menzira dzangu, handina chinobatika chinobva kuchiraramo, kana kuti dzimba dzacho dziri kungoparara zvisinganzwisisiki, kana basa chairo handina. Saka ndingori munhu ari kupepereka ndisingatozivi kuti chii chiri kukonzeresawo kuti titambure kudai, because takadai so zvinotonetsa kuti kutadza unotokundika kupa mai munyu chaiwo unovava, mwoyo wotorwadza kuti saka ndichazovei ndisingakwanisi kuchengetawo mubereki akandiriritira. Vakashanda amai avo. Kutichengeta kusvika tisvike patakasvika tichizoparadzanawo mukuwanikwawo kwatakaita. Vakashanda zvisingaiti. Asi chinozondirwadza chekuti ndiri kukundika kuvachengeta. Ndibatsirei ndikwanise kunyaradzawo mwoyo wamai vangu inini kwandakayamwa muzamu ikokoko. Ndo chichemo changu chazondisvitsa kuno kuburikidza nehanzvadzi yangu yati tete uyai timbofamba tinzwe kuti zviri kufamba sei. Chimwe chandinoda kutodzidzisa ndechekuti mai vachona zvakutaurwa kuti kucharika kwaita tsvimbo vasina kureurura ndivo vakazvitsvaga here kana kuti kushandiswawo kwavari kuita. Ndoda kunyatsonzwisisa kujekere kweko zviri kukonzereswa neiko, ndivo vakatozvitambira zvakanaka here sekuru amai ava, nekuti toda kuti vatobatsirwa pamoda kumanikidzwawo vasingatodi kana kuti shuwa ndo zvavakada. Sekuru ndivo vari kuona nzira idzi. Rakanaka ndere mukaka kairi chokwadi ndere mukaka. Iwe vakayamwira kana achiti ndere mukaka, ndere mukaka iri kwa mai vake, ndere mukaka iri riripo iri kuteedza wakayamwa zamu saka rinobva sei sekuru? Iyeyu akarimwa kauyu, uyu akarimwa, uyu akarimwa kauyu rauribodzika chokwadi. Unoribvuma muchembere, unoribvuma ka? Rakanaka muchembere kana uchiribvuma. Ndinoda kuti mwere yako isunungure, rako iwewe ndiribvise muzukuru. Unorinzwa? Ndichari isiya muno rako muzukuru, uchaenda usina dzimu iroro. Unorinzwa? Muchaenda muchadzoka maita sekuuya kwamakaita murira makaita zvakanaka, dzimu iroro richasara muno mudare. Rakanaka muzukuru, ndaripanda ini. Tinotenda sekuru. Ini pandobvunza ini napandonatsa kuti zvinyatsobuda pachena chacho. Ndonyatsonzwisisa kuti ivo amai ava, amai ava saka izvozvi vanozviziva here kuti vanoita mabasa akaipa? Yekani yekani varidaira ka, hauna kurinzwa? Okay, hauna kurinzwa vachiridaira? Tinotenda. Shuwa ishuwa here mama kuti apa mama kuzviziva kuti mukaka wamakayamwa uyu unoshata zvakadai? Alright. Mukaka wayakayamwa muchembere ndiwo une matenda kaya. Uri kurinzwa? Rine huroyi ufiti. Uri kuunzwa muzukuru? Iye zvitondinetsa kuti mbuya wacho vanogara vari wese naambuya wacho kumama wake. Zvitondinetsa kuti iye asara sei, haambosombozivi kusara, haambozivi kusara. Zvitondinetsa kuti asara sei sei. Saka ndozviri kureva here ndibvunzire wako munin'ina wewe ari kupi? Mune munin'ina? Handina munin'ina, ndini chipedzisirwa inini. Mutoti mumba mababa vangu ndini wekutanga nekupedzisira. Rakanaka. Ndine wana wangu. Rakanaka. Mwana wangu wana wacho anogara nawe baba. Wana wacho ndogara naye inini ndanowo musha wangu nemudzimai wangu. Saka umwe wacho ina ndakamuitirawo zvepandakaita mwana wapanze. Saka ndakadrafta ndakaona ungachi ndakatoona zviri nani kuti amai wangu ka anokwanisa kugara nemwana iyeye than mukadzi. Ndisingaziwo futi nemwana wacho ndoona ane problem, anga madays apera aidza arikugwina, anotiza pamba, anoti handizivi kuti chii chiri kuitika pamwana wacho. Apa achigara ndikamutorera mwana iyeye. Inini ndatorire chitsina chekuti awa ari kuramba nemwana wake ndishaya chekuti nini munhu anondituma panapa. Asi ndikatarisa mwana wacho, mwana wacho arikutanga asina kugara mushe. Mama wacho chaicho wakakutarisa, takatarisana nawo chaiwo, wanokurakidza rudo rwekuti unofungiza haumbowafungiri zvakaipa. Handina mbobva ndambofungira amai vangu zvakaipa. Ndidi kunyepa inini kuti amai ndakavafungira zvakaipa. Chandaifushuvira amai vangu, ndaiti amai vangu, chandaifungira, ndaitofungira kuti amai vangu da kupupura pamberi pewadzimu naMwari. Ndaifungira kuti amai vangu vanoziva mashandisiro andinoitwa nehanzvadzi yavo. Ndo zvandaishuvira, ndaifunga. Ndere mukaka kai, handakuriudza. Ichokwadi. Ye, ndere mukaka, hanzvadzi yake ona iyeyuka. Ndiko zvakandinetsa kunoti mukwambo kuti mama wakapamba, akapiwa pamba nababa wake, iye mutezvo, iye hanzvadzi yake kweko pamba pamukwasha ipapo. Togara nasekuru pamba ipamwe chete. Isusu tine sene mwedu wakwasha, toshaza zviri kurevei. Usacheme muzukuru, unoremedza dare rangu. Rerutsa hana yako. Ndotenda sekuru. Uroyi hwomutundo uri kuunzwa, Ndinotenda. ndichauzorodza iyi. Tinotenda sekuru, tinotenda sekuru. Ah, taneta, tafamba panapa, ndipo ndazozwa zvitsvene panapa, ndipo ndagutsikana panapa sekuru. Rakanaka, Ndikushaya hangu muzukuru. chekukupai sekuru, ndagutsikana. Rakanaka, ndosaka ndakati ini muzukuru handiritauri, ndinoda wako nyama zamu. Aripo, ndinotenda sekuru. Ndaida kuti musungo wangu ubate, ndisaite rokutaura rokunongedza, tirione kuti nderiri, nderiri rangu rabata kai. Mama. Iwo mai, mama, ndimbotaura. Pamusoro pane ndoda wabvunza hangu iwo mama wacho. Mama, mama, ndoda kubvunzwa wangu saka kuti mama, zvese zviri kuitika pandiri mamutozviziwa henyu here, muchishaya kuti zvinobuda tinopedza sei? Chikuraramire chii? Kudzokorora nyaya, zvapera. Kana abvuma kuuya mwai wapera, zvapera. Ichokwadi, but tonyatsonzwisisa zvinhu zvifambe zvakwete kuti tigure. Ndiyo ndava ndakaramba ndichiramba kuti vanyapanina zvavanoita, vanoda kutsotsa vanhu, kusika zvinhu murodi, inoda kupakurirwa zvese, vananyatsoziva. Zvazvinoita muzukuru, kana muchinge mauya mudare rasekuru, haa, mauya muchifara. Ichokwadi. Hamufaniri kudzoka makasuwa, dzokai muchifara. Ichokwadi, ndinewimbe kuti nehama yangu. Hamuna kuya kuti muzopatsanurana ukama pano padare rasekuru. Toda kuti zvinhu zvigadziriswe nasekuru, nokuti ava vari kunzi ndezvekuyamwa, nyange vaakuziva zvavo mabasa ari kuitwa nawo, handiti? Saka zvinhu zvinoda kugadziriswa nasekuru. Musaite chigumbu namai namai Nyamukaka, handiti? Zvinokonzereswa kubva kuna mai vavo. Izvi bhandi raingofamba richitenderera nekuda kwemukaka. Vachinondirwadza namai vangu, ndinyatsouya in polite way ndichivabvunza. Hakuna kuitika. Zvinowanika zvinodaro nokuti ivo pamwe vakatanga vasingazvizive, dzamara vatojaira vaakuzviziva kuti ndo zvaapo, saka zvinodii? Ndichawara botso avo pamusaka pavo, avo vari vanogadzira ndinetsa, ndinawo, ndofara here mani? Zvauya pano munhu. Aiwa, zvatoita mukoma, hanzi mukubatsirwa nasekuru. Muchabatsirwa nasekuru. Hapana chandavida. Sekuru ndesaka varipo nokubatsira. Ndichakusunungurai muno, ndazunza twese turi papa apa. Kana muchivata uno, munovata uno, ndizunze ndipedze. Hakuna uchaenda anako uku, uchariona randichaita iri. Uri kurinzwa? Vamwe vacho havamo muno mutiri vairi, kudai kune vairi futi vasipo pamuno. Rakanaka muzukuru. Zvakandibata ngezvekuti nzinza redu rakakurisa, saka isusu tikabatsirwa hazvizo havazongoti uyu futi here, kana kuti dai toda kuti vanhu vese vari. Rakanaka muzukuru, ticharipanda iroro. Aiwa, tinotenda sekuru. Zvauyawo zvichizvamataurikira zvaita kuti uyu kwangu wanotondidawo nekurotesawo kwandiri kuita, mukutsvagawo kwandiri chiita tsvagiridzo yekuti ndiri kurotawo zvakadai, ndinoda kubatsirika, kutaura kuti vadzimu vangu naMwari wangu wandinzwawo muzuva ranhasi. Rakanaka muzukuru. Tenda kuti ndisati ndaziva kuti ndo zviri kuita, ndozoshayiwa betseredzo. Aiwa, ndiri kutenda chaizvo. Randinenge ndakanda ini. Haripotseke. Ndinotenda nechokwadi sekuru. Ndakuenda kuna Nyakurova. At Raffle Signs, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print, using UV printer, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Raffle Signs. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Raffle Signs, tried and tested.